Mungu ya ina matani mkazi wangu pasanga mpate manza hapo. Ndokushikana na mkazi wangu. Wakuita zombadeni ndikati nzwe. Akani bowa zokutana kumbura mume. Gedeza ani babi kwara yeyo. Achiunga mkazi wangu. Kirana pamasi. Mkazi wako ari kuretreat ngana kuzodzoka pandakapata akabaki abato saka gedeza ani babi kwara yeyo saka ani babi bayeyo wakakwira rini ndani nasati kutoka next court kana pasina mwana sabu wakala kuti akapoya je akalema mkala kana kwa cheti anga ariko mwaje mtore ngacho wangari panza panza anonza mimi iwe no just iwe mira iwe mira usasheze abantu ngabakulungezera kuti munhu umutoro wena ndani munhu wanu akaparata Mungu ya ina matani mkazi wangu pasanga mpate manza hapo. Ndokushikana na mkazi wangu. Wakuita zombadeni ndikati nzwe. Akani bowa zokutana kumbura mume. Kudzamara varonga zvokuti andinonga kushamba. Antaurira baba inda kuenda kushamba. Munotsvaga ufuti dai aita madzimai. Kwakusvika kuya munyengedzera vavese vakushanda vese katendi kakapa padhuze dai pana hanzvadzi dzake atezvora wangu 4 varamu wangu 2 vanin'ina wangu 2 varipo uyu achirara mukadzi wangu zvakaita apa wani kuchofera uko iwewe chofera mukatendi aifunga kuti hapana vanhu nyambi village rekiro kwedu vamberi uraita pana iwe nyaya yakwe muze kuti apisiwe handikasvika mugomba waindiziva here handakasvika mugomba wakandiziva here tura ndichienda wakandiziva kana kuti ndingi takazodzoka kubva kukebhini kuchiuya kotaurema makadzoka gomba makatoa chiungana ndati pandakadzoka rakasvotaura nani newega amunotaura nini makangoya muchikokoni aiwa iwo handii ndakasvika kuti kusazoa ndikutaura hatina kwatineni une mahutinisi here aida ndinitenga ndinotsvaga mahutinisi oya musi wa 31 iwe ndotsvaga mahutinisi oya musi wa 31 vangu varipo izvozvi motikari yasvika parodha vangadai vangu vari pana uya nomahutinisi uyaivosowa musi wa 31 asi ayarini yemotikari yandiri kuita uyo akazobvuma mhosva anobhadhara no problem ndobasa redu no problem tinotenda nematombo right tendai chief tinotonga tiregere